Mairudo. Pamashivhara kunese kudai. Iwe chirekedza kubva uramba ingodenzera Mairudo kuti chi. Andakakuudza kuti nyaya yekukuromora zvikwereti zvikadzoka. Muchaita sei? Ana mwana 400 varinze. 400 muchaita sei? Ndetsera sei? Ikapa ndatoita kuti hapana anotombondoona. Ndosaka ndabva ndazviisa kuti muchava kuti. Saka chinyatsovhara shamwari. But Mairudo zvamunotanga izvi waitangirai musimba. Shonga kwerete 400 kuti urikuda kunoshaina panhamo. 400 US kunoshaina panhamo Mairudo. Madha, inini makanatsoona mega kuti vanhu vekumusha kwedu chaiko vanoganza. Asi ndakazovagadzika mudishi. Chiona izvozvo zvimonaki rangu chaipo. Makandikwereta monaki rangu. Tadzoka taane chisecho chakabharwa. Monaki rangu wakasiya uchipa hama dzako Mairudo. Mairudo musade kupoza imusina asikana. Ima muna kunzwa mbuya wangu vakazenge vachema vakati handina kana pekurongedzera nhumbi mwana wangu. Saka muchanditengerere monaki rangu. Imimi kugova monaki rangu Mairudo rinopushwa remavhiri rakanaka zvokuti. Imimi muri wangu. Takudzoka chisecho chakabharuka. Inzwai, imimi muri wangu inini ndinokusota anytime. Saka ndakatosarudza kuenda nini. Chivhara, chinyatsovhara. Ngatozvare. Kozi nhasi uchanetswa nevakadzi vemuraini. Kubereka 400 US. Inini zvamunotoitaka memakutovaudza kutoti ndakamusiya vakasara vachiita zvekugova heni. Hamuchatovaudza ina handipo. Ine kutaura chokadi kudai handipo Mairudo. Mari yekunhama wakakwereta wega. Ina handipo. Ini chandakakwanisa handimukona madireni madha. Makaenderei neni kana kunhamo kana musingazodomira. Chandakakwanisa kuita kumira newe kunhamo. Uchisvipira matishu mate ndichitambira. Ndichikugeza manga. Ndichikugeza. Ndiri personal assistant kunhamo. Ini zvekuno kuHarare kwete handipo. Uri wega shamwari. Indakutoenda. Ameno kuti uchaita sei nemari dzevanhu. Ameno kuti uchaita sei. Kukwereta 400 US ekudada nayo panhamo. Mairudo kana munhu usina mari hauna mari. Aiwa Mairudo. Nina ukutotiza Parangeti kani, parangeti. Shakukwereta 400 US. Kuti unoshaina panhamo asikana. 400 US. Hai ndimunozoti ana sekuru wangu ka. Indaifunga kuti UK yekumusha kwedu ana sekuru wangu Gideon nana maini wangu Cecilia vachapindira. Izvokupi? Vakanga vatofonerwa nevanhu zvikadzi. Mairudo auya kunoku ane mari ari kukabva finara wese. Zvino zvivindi zvenyu Mairudo munotembera. Tiudzeiwo vanhu vachatanga kubvunza mari dzavo. Muchaita sei? Ndozvandati ndinga kutoti vakasara vari kumboita zvenyu. Ani indosvika ndauda kutobikira murume wangu nchandakaita kukuperekedzai kunhamo. That's it. Zvese zvamakutaura ratodhirama amai mwana. Ameno muchava muchinokerwa muchibvunzwa mari. Ina handipo Mairudo. Zvivindi zvenyu ndezvekukwereta 400 US kunopoza panhamo. Chandakagona kuita PA kunhamo kwete pano hamunditongi. Asi kana iwo Mwari vachinzwa chaunoto ndakaita hanya nerudo rwekuviga sekuru wangu. Hanya nerudo muchikwereta. Hanya nerudo muchinyepera vanhu kumusha kuti muri mbinga musiri Mairudo. Saka muchaita sei? Vanhu vachanzwa kuti ndasvika ndakuenda. Hona kuzobva. Vauya Mairudo. Ana mari Mairudo vauya. We are